Colossians. Kana one Bible rishona anonzi vaKorosi. Hallelujah. Murai vaKorosi. Colossians chapter 2 verse 17. Yes, what does it say? For these rules are only shadows of the reality yet to come, and Christ himself is that reality. For these what? These rules. Yes. For these rules or these laws, is it? What is your version saying? For these are an image of the things which are to come. Okay, go to the previous scripture. Go to chapter 16. Start at chapter 16. From verse 16. Yes. Colossians chapter 2 verse 16. So, don't let anyone condemn you for what you eat or drink, or for not celebrating certain holidays or new moon ceremonies or Sabbath. For these rules are only shadows of the reality yet to come. Hallelujah. Do you see this? In the Old Testament, there were a lot of do's and don'ts, is it? Thou shalt not eat this because this is what. Thou shalt not do this. Thou shalt celebrate the Sabbath. Thou shalt honor the Sabbath. Thou shalt what? There were a lot of do's and don'ts. But all these things, they were a shadow of that which was to come. And the shadow was Christ. Hallelujah. It's like a builder and a planner. Wakawaka imba, azilevu the planner isina basa. Planning a basa. I see the reality of that plan chalapo, which are more importance than the plan, is it? Yes. Meaning to say, now I've got the proper house. The plan, yes, you can pull out the plan and you can explain from the plan the house that you built, is it? Meaning to say, the plan and the house are one and the same thing, but one is a shadow and one is a reality. Hallelujah. Amen. Same applies to the word of God. The Old Testament or the Old Testament writings are a shadow of that which was to come. They were a shadow of the gospel. They were a shadow of Christ. So when they would say that you can take that bullock, take that sheep, take that what, sacrifice it and what, all those activities of the do's and don'ts, they were a shadow picture of the reality which was Christ. Hallelujah. Yes. So in simple, the Old Testament is the mirror, and the New Testament is the reflection, what the mirror is reflecting. When you are looking at a mirror, the Old Testament becomes the mirror, and you become the New Testament. Hallelujah. Yes. Or when we are looking at the mirror, the Old Testament is the mirror, and the person who's standing in the mirror is Christ, who is the reality that the mirror is reflecting. Yes. Hallelujah. Amen. Genesis chapter 1. From thy seed, and the seed of the woman shall bruise the head of the serpent. The seed in singular. Which seed? In the New Testament, the seed is Christ. Yeah. He's the one who defeated the devil at the cross and made him a public spectacle. Meaning to say he bruised him. Hallelujah. Amen. Ephesians chapter 6. It says, put on the whole armor of God. And it speaks about the foot or the sandals. And tie your sandals in preparation of the preaching of the gospel. So the feet represent the gospel. Amen. So in Genesis, the serpent was told that the seed of a woman shall bruise your head, and you shall bite the ankle. Meaning the devil fights the church, but the church crushes the head of the serpent. Yes. Hallelujah. Amen. So from Genesis to Revelation, it's all about one story and one story alone, Christ himself. Amen. Hallelujah. Amen. So we might speak about other byproducts of the gospel, but if you have to stick to the plan defines the proper house, which is Christ. Amen. And the Old Testament were building blocks that were now, that's why the Bible in the New Testament says that watch how you build, because the foundation has been laid. Hallelujah. So we are taking these building blocks and we are now putting forth the full revelation of Christ,
which is now our gospel in our time. Hallelujah. Amen. So today we are going to speak about the Jewish marriage. Hallelujah. The reason why I'm laboring to explain this, if you don't know this typology or these shadow pictures of the Old Testament and the New Testament, I'm telling you it is going to be difficult to understand the same one. Not only just this, even any other Old Testament typology. Oro zvinhu zvimifananidzo zvinenge zviriko Old Testament zvinoneta kunzwisisa kana ukasanzwisisa musananguro wandikuita. Nekuti vanhu hobho vangeri rareduced to public speech. Hallelujah. Vangeli, let me tell you something. It's a wrong mindset. Kuti anhu kuchechi kunofaya ndokunenge uchideclare dzimba nemoto. Hallelujah. Nekuti Mwari kune provision ya Mwari ndiye kune revelation yeseason. Amen. Amuna undinzwa. Mwari aishanda nemuprofita ari kuparidza shoko remwaka. Amen. Maprofita akawandisa. Vanhu vaitonyepa vari mubhaibheri. But vaisiwo vakadaro vonobata hwana ari kufamba neshoko remwaka uyoyo. Hallelujah. Amen. Those in our time, there are so many preachers of the word of God. Hallelujah. But not all of them are relevant in our time. Yes. And neither are their messages relevant in our time. I always ask people, which one is the relevant message of our season? Kwese kuparidza vhangeri, munhu akauya achiparidza kuti Jesu ari kuuya, obva arora pamuchinjikwa, obva atifira. Handi vhangeri futi. Asi richiri relevant remunguva. Ndo zvinotaura izvo kuti every word has got its season. Hallelujah. Ari kutaura vhangeri asi harisiriro muvhangeri remunguva yacho. Hallelujah. Amen. So today we are going to be sharing about, can you open also John chapter 5, the verse of 39? John chapter 5, verse 39. John chapter 5, verse of 39. Yes, what does it say? You search the scriptures because you think they give you eternal life, but the scriptures point to me. Yet you refuse to come to me to receive this life. Verse 41. Your approval means nothing to me, but I know you don't have God's love within you. For I have come to you in my Father's name, and you have rejected me. Yet if others come in their own name, you gladly welcome them. Verse 44. No, come again at verse 39. There's something that I want you to say there. Verse 39. You search the scriptures because you think they give you eternal life. Yes. But the scriptures point to me. But the scriptures point to who? Me. Do you see this? By then, the New Testament was not even there. There was no Paul there. There was no the letter of Thessalonians. There was no Timothy. There was no Colossians. There was no Galatians. There was no 1st, 2nd, the Corinthians. There was no that. There was no 1st John, 2nd John, 3rd John. There was no Peter. Because all of them, they were still disciples. But he was now telling them that you are searching the scriptures, thinking that from the scriptures you will find eternal life. But all these scriptures, they are talking about who? Me. That's why I said every scripture in the Old Testament points to Christ. Amen. So the real doctrine or the real way that we should be preaching the gospel, there is no story that we should be making personal here. We should be telling you about Christ. And when he manifests in fullness in you, then you begin to reap the rewards of the kingdom. Hallelujah. Amen. But now people want the rewards of the kingdom without first of all allowing Christ to be made manifest in them. Hallelujah. Amen. Jesus angari the word that became flesh. Is it? Zari shoko aiti ndinoita zvandinoona baba vachiita ndozvandinoita. Meaning to say there is a connection that whatever you would say it would happen, or whatever prayer that you would petition God, it would be answered. The reason, because he is the fullness of Godhead or the fullness of God in flesh.
So zviri kuda Mwari pauri handi mota neminana. Mwari vari kuda kuti vazare mauri kusvika pekuti paunotaura ndo vari kutaura. Wakaona vazara kusvika ipapo kuti unoziva kuti maprogrammiro awakaitwa zvakafanana nemunhu akakurira pamutare. Haleluya. Kana takakurira pamutoko unotonzwa dialect kuti pane wakakurira. Handi ndizvo here? Reason yauri kunzwa dialect inyaya yekuti pane programming yakatora nguva. Hallelujah. At one point in time, Paul Peter akanzi, you were one of them. Akanzi na Jesu, 3 times he shall deny me before the cock crows. Akanzi, you were one of them. What did he say? He said, no, I wasn't. He was told that your speech betrays you. Yeah. Do you hear that? Yeah. What betrayed him was not anything but his speech. He spoke like them. He spoke like Jesus. He was told, even if you deny, your speech is betraying you. Hallelujah. You should make sure that you allow God to manifest in you until the speech of God is being said in your tongue. Hallelujah. Hallelujah. So we have to go and read, speak about Jewish marriage. There is nothing that is in the Old Testament that was not pointing to Christ. So we want to take that issue about the Jewish marriage, the story about Rebecca and Isaac, and I'm going to explain bit by bit. Allow me, if I don't see kuti I'll stop, because I don't want you to miss this. I don't want you to miss this. I want you to understand kuti kaunongo chiverenga Bible paika utange kuona nemazina akasiyana nemaonero aunoita kuti dzasingane inyaya yekutaura. Alright, Mwari vakauya pasina anovaziya wongosvika wongorira mheni zuva pamwe rongotendeuka ropidiguka zvoitika wongosvika kwangoti dzipa na obva vati kuvanhu ndini Mwari ndindakakusikai pano mhanywa ipapo. Ndo the least that we can do. Pakasafendwa pano mhanywa. Reason kamuiro kavaita endivo vakatisika asi kamusvikiro ndokanoita kuti munhu abvarwa nestroke ipave ipapo. Saka Mwari vakazviziva kuti nekukura kwandakaita uko ndakangoti vanhu dzindini panofiwa. Ndosaka vaiti pandinosvika musabate kana gomo racho pandakagara pacho pagomo musabate panofa munhu nekuti hakuna anokwanisa kuvatsanangura. Handinizvo. Saka vakaona vakati kutoti vanhu vanzwisise ndotoita zvaitwa nevarungu. Varungu pavakatanga kuuya vaiti vakada kuona kuti vakaona kuti vanhu vatema vari kugara asi toita ukama navo vaita mumwe wekubata kutoteya chaiko kunge shiri vomubata vamubata ubva vaenda naye ugomupa shuga ugomupa bhutsu agonakirwa zvokuti anoti chandachityira kuuya kunochi apedza kupfekedzwa anakirwa shuga chobva vamulodha zvimwe zvinobva muchienda mumba kwenyu. So ndasvika kumaraini kuti hamunongovhunduka zina basa vapedzangwa ugotisenge zviri kufamba sei vananza hande ikoko. You understand? Yes. So by virtue of vane chakanaka chavari kuda kuitira munhu wacho asi nenyaya yekuti vakangouya munhu wacho ari kuona trauns ari kuona kuti vanhu havana makumbuka ndo madzinyangwa tinokutsvanywa panapa. Saka vaita vakuba up until they would introduce themselves kusvika vanhu vaitachi that up until to colonization. Is it? Same applies when you are speaking about the word of God. Mwari vakangozviratidza kuti ndini in his fullness. Hakuna anokwanisa kuti comprehend how majestic he is. Amen. Saka vanotora block by block vachizviintroduce muvanhu kubva kuculture yavo maJews nekuti ndo vakasarudzwa kuti vaoneswe kuti Mwari chii. Haleluya. Saka kubva kutsika dzavo kamugezere kemaoko kamupiro kavanoita kamunamatiro ndopaaisa those small building blocks kusvika the fullness yakwana kuti chinhu chacho changa chivakirwa mbijana mbijana chavapo chamunyama chavaiti takamirira Mesaya. Havana ngongoiri kana vakutaura kuti takamirira Mesaya vakaumbwa mbijana mbijana kusvika vakuziva kuti kune chemweya chichauya. Haleluya. Kusvika vakudaiwa takamirira Mesaya kusvika vakutodaiwa Mesaya haubve kuGarirea anofanira kubva kuNazareta. Vaitoziva nekwaanofanira kubva Mwari wacho achava munyama. Meaning kuti it took
and years of preparing them. From Adam, kunopinda pana Noah, kunopinda pana Abraham. How many years? Just preparing himself with Mungona, iyo marachu ngoya munyama. Check it. Hallelujah. Saka wango uya ngoti. Saka nakuti muone kuti Bible rakapera rese ku Old Testament. Rakapedzwa rese. Saka ku New Testament chiri kungoita unfold zvakaitwa kare. Mwari vakataura plan yacho kare kuti zvichafamba sei nekuguma kucheka nyika. Vakasvika kudara. Hallelujah. Saka dakuti tiverenge nyaya ya Isaac na Abraham na Isaac na Rebecca. And then from this story, I want to show you something. Go to Genesis chapter 24. Start from verses 1. Genesis chapter 24, verse of 1. Yes. A wife for Isaac. Abraham was now a very old man. The Lord had blessed him in every way. One day Abraham said to his oldest servant, the man in charge of his household, Take an oath by putting your hand under my thigh. Swear by the Lord, the God of heaven and earth, that you will not allow my son to marry one of these local Canaanite women. Go instead to my homeland, to my relatives, and find a wife there for my son Isaac. The servant asked, but what if I can't find a young woman who is willing to travel so far from home? Should I then take Isaac there to live among your relatives in the land you come from? No, Abraham responded. Be careful never to take my son there. For the Lord, the God of heaven, who took me from my father's household and my native land, solemnly promised to give this land to my descendants. He will send his angels ahead of you, and you will see to it that you find a wife there for my son. Hallelujah. Amen. Allow me to break it to just explain this part. Kare, or in those times, whenever someone would make a vow, kanaleta chitsidzo, waibatiswa chidya, waizoya kunoisa roko rako pasi pechidya, wobata pasi pechidya, over one now make a vow. Saka munhu aitiswa vow ainzi Eliezer was the chief servant of Abraham. Ndokumuti bata chidya changu, uite a vow yekuti uri kunotsvagira Isaac mukadzi. Hallelujah. Mukadzi aitsvagwa. Ndosaka uchiona kuti okay, let me not go ahead with my message. Chinonzi friend in Bible, chandakambokutaura paya. Handi friend yako yanoti auya ishamwari yakanaka. Ukatoona asikatoita zvakanaka isitori shamwari. Zvamuchosa history. Hallelujah. Because a friend will strive to make sure that he fulfills the happiness, or he makes sure that whom he is calling a friend, he strives for that. Those are it in Bible. Kusika pekuti shamwari aitsvagira mukadzi shamwari yayo. Hallelujah. Chatozona mu New Testament kuti John na Jesus zvanga zvakamira sei. Do exactly zvanga zviri. Hallelujah. Saka baibatiswa chidya, and make a vow, and they would make a vow. Saka Eliezer akaitiswa that vow. Eliezer was the chief servant of Abraham. Hallelujah. Zvekuti dai Isaac asina kuzvarwa munhu aitora nhaka yanga ari Eliezer. Hallelujah. Eliezer ndokunzi make a vow. Unofanira kuenda kwandakabva. Handinizvo. Onotora mukadzi. Unonditsvagira Isaac mukadzi. Eliezer ndokuti konda kaenda ikoko mukadzi wacho kana asingade kufamba kubva ikoko kuya kuno nekuti pareba. Hallelujah. Zvakanzi Mwari wangu wandinonamata nevatumwa vachaenda pamberi pako ndo vachaita kuti unokuwanira chi mukadzi. Hallelujah. Akasimuka ipapo. Let me paraphrase the story and then ndozongokuza kuti verenga to confirm what I'm saying. Akasimuka akatora 10 camels. Hallelujah. Last time I told you that numbers in the Bible, they have significance, is it? Yeah. I'm sure if you're a member of this church, you know that numbers are not mentioned in the Bible for no reason. Amen. They have a purpose. Hallelujah. Yes. So Eliezer took 10 camels. Hallelujah. Amen. 10 is the number of what? I want to remember. Kangana. Hallelujah.
Number one, teaching. Yes, the number one is the number of universe, the oneness. One, God. Uni means one. Verse, when God created the universe, you know the uni is what is it? Verse is a statement. So when you are saying universe, you are actually agreeing that everything was created from spoken, something that was spoken. In the form of a verse, let there be. Hallelujah. From one verse, the world became into being. 2 is the number of witness. 3 is the number of divinity. Is it? Number 4 is the number of the earth. North, west, east, south. Number 5 is the number of grace. 6 is the number of men. 7 is the number of God. That's why Samson had 7 dreadlocks. Because 7 is the number of God. Hallelujah. 8 is the number of new beginnings. So I'm going to tell you, because it's the 8th month, new beginnings. No other people know 8 months. Don't a new world altogether. Number 9 is the number of fruitfulness. 9 months in your mother's womb. Jeremiah, I knew you. Hallelujah. Number 10 is the number of law and order. Hallelujah. So, law and order. So, Eliezer took 10 camels, which is a shadow of law and order. What brings law and order in the church is the presence of the Spirit of God. Amen. Hallelujah. Sakavatora 10 makamyo ndokuyenda nawo. Aenda nawo ndokubva asvika patsime. Nekuti aiziva kuti vasikana vanoziva zvavanoita vanopota vachichera mvura vachienda nadzo kumba. Vanoshanda. Hallelujah. Vakomana mufana kuziva kunyangira. Ukanyangira kusiri unonyudzwa. Hallelujah. Ndokubva aenda kumvura kuya asvika ikoko zvinonzi akaita munamato waakaita. Kuti munhu achauya pano achandipa mvura nekupa mangamera angu mvura yekunwa. Ndiye munhu anofanira kuita mukadzi wandifana kudzokera naye. Zvinonzi paripotyo pakauya vanhu vanofudza makwai vakuya vakuda kuti vape makwai mvura. Mvura inonwiwa nengamera haisi shoma. Handi munoziva izvozvo? Imbofungai kuti mukadzi akachera mvura ngani kuti ape ngamera. Ngamera inotakura 2 madhiramu ka. Munoziva izvozvo? It can go for close to 2 months no mvura. Ndobva ati anomwisa ngamera pane 10 neni anodzikisa chirongo chake ondipa. Hallelujah. Meaning to say what is expected of this woman is beyond human effort. It takes a supernatural acceleration kuti azviite. Hallelujah. Paripotyo ndobva pauya Rebecca. Hallelujah. Rebecca ndobva auya ndobva ataura naye Eliezer ataura naye. Zvinonzi Rebecca akabva ati mirai ndipe ndikupe ichi mvura. Mukomana akati prayer yangu yakupindurwa. Handizvo? Saka zvinonzi okay, verengai ipapa same chapter. Ndakuti paverse 10. Ndangoti mungoverenga ipapo ndazvitaura kudhara. Verse 10. Ndinoti Then he loaded 10 of Abraham's camels. ando panataura mai manje. Ndakaloda 10 handizvo. Endai pa 12 zvikunzi 12. Oh Lord God of my master, Abraham, he prayed, please give me success today and show unfailing love to my master Abraham. Verse 13. See, I'm standing here beside the spring, and the young women of the town are coming out to draw water. This is my request. I will ask one of them, please give me a drink from your jug. If she says yes, have a drink, and I will water your camels too. Let her be the one you have selected as Isaac's wife. This is how I will know that you have shown unfailing love to my master. Verse 15. Before he had finished praying, he saw a young woman named Rebecca coming out with a water jug on her shoulders. She was the daughter of Bethuel, who was the son of Abraham's brother Nahor and his wife Milcah. Verse 16. Rebecca was very beautiful and old enough to be married, but she was still a virgin. She went down to the spring, filled her jug, and came up again. Running over to her, the servant said, please, give me a little drink of water from your jug. Yes, my lord, she answered. Have a drink. And she quickly lowered her jug from her shoulder and gave him a drink. Verse 19. When she had given him a drink, she said, I'll draw water for your camels too, until they have had enough to drink. So she quickly emptied her jug into the watering
watering trough, and ran back to the well to draw water for all his camels. Verse 21, the servant watched there in silence and wondering whether or not the Lord had given him success in his mission. Then at last, when the camels had finished drinking, he took out a gold ring for her nose and 2 large gold bracelets for her wrists. Whose daughter are you? He asked, and please tell me, would your father have any room to put us up for the night? I am the daughter of Bethuel, she replied. My grandparents are Nahor and Milcah. Yes, we have plenty of straw and feed for the camels, and we have room for guests. The man bowed low and worshipped the Lord. Praise the Lord, the God of my master Abraham, he said. The Lord has shown unfailing love and faithfulness to my master, for he has led me straight to my master's relatives. The young woman ran home to tell her family everything that had happened. Now Rebekah had a brother named Laban, who ran out to meet the man at the spring. He had seen the nose ring and the bracelets on his sister's wrist, and he had Rebekah tell what the man had said. So he rushed out to the spring, where the man was still standing beside his camels. Laban said to him, come and stay with us, you who are blessed by the Lord. Why are you standing here outside the town when I have a room all ready for you and a place prepared for the camels? So the men went home with Laban, and Laban unloaded the camels and gave them straw for their bedding, fed them, and provided water for the men and the camels drivers to wash their feet. Then food was served. But Abraham's servant said, I don't want to eat until I have told you why I have come. All right, Laban said, tell us. I'm Abraham's servant, he explained. And the Lord has greatly blessed my master. He has become a wealthy man. The Lord has given him flocks of sheep and goats, herds of cattle, a fortune in silver and gold, and many male and female servants, and camels and donkeys. When Sarah, my sister's wife, was very old, she gave birth to my master's son. And my master had given him everything he owns. And my master made me take an oath. He said, do not allow my son to marry one of those local Canaanite women. Go instead to my father's house, to my relatives, and find a wife there for my son. But I said to my master, what if I can't find a young woman who's willing to go back with me? He responded, the Lord in whose presence I have lived, will send his angels with you and will make your mission successful. Yes, you must find a wife for my son from among my relatives, from my father's family. Then you will have fulfilled your obligation. But if you go to my relatives and they refuse to let her go with you, you will be free from my oath. Verse 42. So today when I came to the spring, I prayed this prayer. Oh Lord God of my master Abraham, please give me success on this mission. See, I'm standing here beside this spring. This is my request. When a young woman comes to draw water, I will say to her, please give me a little drink of water from your jug. If she says yes, have a drink, and I draw water from your camels too, let her be the one you have selected to be a wife of my master's son. Before I had finished praying in my heart, I saw Rebekah coming out with the water jug on her shoulder. She went down to the spring and drew water, so I said to her, please give me a drink. She quickly lowered her jug from her shoulder and said, yes, I have a drink. Have a drink. Jump to 50 and 52. Okay, verse 50. Then Laban and Bethuel replied, the Lord has obviously brought you here, so there is nothing we can say. Here is Rebekah. Take her and go. Yes, let her be the wife of your master's son, and the Lord has directed. Hallelujah. Take her and let her be your master's son. Read verse 52. 52. All right, 52. When Abraham's servant heard their answer, he bowed down to the ground and worshipped the Lord. Then he brought out silver and gold jewelry and clothing and presented them to Rebekah. Hallelujah. Pakabvuma Rebekah akabva aburitsirwa ukoshwa hwese ndobva apfekedzwa. Hallelujah. Now this story is the deeper truth of or like it no Bible rese nyaya.
Hallelujah. Aisino ega. They say, "Oh, bonya dream by the door ma conclude." I want you to jump to this verse so that Kananda kawan so that I will go. I will just explain without coming back. Jump to verse 61. Verse 61. It reads, "Then Rebekah and her servant girls mounted the camels and followed the men. So Abraham's servant took Rebekah and went on his way. Meanwhile, Isaac, whose home was in the Negev, had returned from Belahimroi. One evening, as he was walking and meditating in the fields, he looked up and saw the camels coming. When Rebekah looked up and saw Isaac, she quickly dismounted from her camel. 'Who is that man walking through the fields to meet us?' she asked the servant, and he replied, 'It is my master's. This is my master.' So Rebekah covered her face with her veil. Yes. Then the servant told Isaac everything he had done. And Isaac brought Rebekah into his mother Sarah's tent, and she became his wife. He loved her deeply, and she was a special comfort to him after the death of his mother." Hallelujah. Regatara njidai. Chakaita kuti Isaac aone kuti Rebekah ndiye mukadzi wakauya naEliaza chii? Zvipfeko. Hallelujah. Zvipfeko izvi handi muri kuziya nyaya yechitanga zviri kunzi Abraham ndiye akapa Eliezer 10 camels akaloda gold nesilver. Handi ndizvo? Nezvipfeko zvakakosha zvakanzi enda unotsvaga mukadzi. Wamuwana kana abvuma, meaning ndo zvaizopfekedzwa. Saka pakuuya Isaac aitarisa mukadzi type. Aitarisa zvakapfekedzwa zvakabva kuna baba vake. Ndo zvaaita kuti azive kuti uyo mupfekero waakaita uyu ndiye mukadzi wangu nezvipfeko kwete fesi. Zvinotonzi Eliezer zvinotonzi andani Isaac paakamuona ari mumunda. Batisa pekuti mumunda akamuonera mumunda kwete kumba. Mutazvinzwisisa. Hallelujah. Akamuonera muchi mumunda. Zvinonzi mumunda umu aimediteta. Hallelujah. Ndokubva aona kuti uyo mukadzi ndokubvunza kuti ko uyo munhu ari mumunda ndiani ari kuuya kuzotitambira. Ndokubva zvanzi ndiye Isaac wacho. Uyu zvinonzi akabva atora vhoiri ndokuvhara kuti kumeso. Isaac haana kumbobvunza kuti ndiye here simbi yacho. Akamboziva kuti kupfekedzero wakaitwa ndiye. Ndokubva atora mukadzi ndokubva aenda naye. Zvinonzi akabva mukadzi wake ndokumuda zvisingaite. Haleluya. Kana uchinzwisisa Bhaibheri rapera Bhaibheri refu. Hallelujah. Finish. Haleluya. Pakudini? Ngativhurei vhesi. Vhura Hosea chapter, toda kutanga define symbolism. Vhurai Hosea chapter 1. Ngoverenga verse 1 yacho. Inoti Hosea chapter 1 verse 1. Hosea's wife and children. The Lord gave this message to Hosea, son of Ben, during the years when Uzziah, Jotham, Ahaz, and Hezekiah were kings of Judah, and Jeroboam, son of Joash, was king of Israel. Verse 2. Hosea's wife and children. When the Lord first began speaking to Israel through Hosea, he said to him, "Go and marry a prostitute, so that some of her children will be conceived in prostitution." This will illustrate how Israel has acted like a prostitute by turning against the Lord and worshipping other gods. Hallelujah. This will illustrate, hallelujah, meaning to say the relationship between Israel and God was a marital affair. The woman was represented by Israel, God being the husband. Ndokuti kuna Hosea enda unorora hure. Mprofita wa Mwari. Hallelujah. Warora hure waita vana naro. Izvi uchazviita kuti mucherechedzo wechihure chandiri kuitirwa neIsraeri. Jesus. Hallelujah. Amen. Komana ndokataka unokecha. Akupa mukiri kukecha. Kwangari kutonomira pabhawa.
akatomira achitotasa kuona kutoti panapa toparidza vhangeri pana kutsvaga hwana ndingaita kuti meseji yacho ifambe. Ndotenda Mwari kuti havasi kuchita mukoro uno. Otherwise unokwanisa tuna tiri pabhawa tichamwa tiita zvebasa kuparidza. Saka akaenda ndokubva anotora pfambi ndokugara naye ndokubva aita mukadzi. Saka upenyu hwake hwaishandiswa semeseji naMwari. Achinzi saka symbolism anda kuti tidzidze ndeyekuti a woman in the Bible represents the church. Hallelujah. Saka pese paunoona any woman in the Bible, be quick kunofananidza kuti no, nyaya iyo ndakatora munhu ndakaita sechurch zvinobuda sei. Unoona kuti nyaya yacho nokuitira zviri nyore. Dzese dziri kuOld Testament dharara Esther vesa zvinokuitira nyore when you interpret the Bible the way that I'm telling you. Because the woman symbolizes the church. The woman symbolizes the Israel in that time. How to read Jeremiah? Read Jeremiah chapter 3 verse 8. It's another symbolism. Yekuti tione kuti mukadzi wanga ari mucherechedzo wechechi yaJehovha kuOld Testament. Uyezve ndo mucherechedzo wechechi yaJehovha kuti kuNew Testament. Inoti Jeremiah chapter 3 verse 8. Yeah. She saw that I divorced faithless Israel because of her adultery. Ndimwara vari kuti ndakaramba Israeli nyaya yekuti yanga yanyanya kundihurira. Verenga. But that treacherous sister Judah had no fear, and now she too has left me and given herself to prostitution. Hallelujah. Andikuona kuti nyaya imwe chete. Ndimwari vari kutodza Jeremiah kutoti ava vanhu ava Judha neIsraeri vandihurira. Saka ini ndini murume asi avo vakadzi vangu havanzwa nekutseva vachinamata mamwe madzimwari. Hallelujah. So do you see the symbolism of God being the husband and the church in the Old Testament being the wife? Yeah. Hallelujah. Open your Bibles to 2 Corinthians chapter 11 verse 2. 2 Corinthians 7 verse 2. No, 11. 11. 11 verse 2. It reads, "For I am jealous for you with the jealousy of God himself. I promised you as a pure bride to one husband, Christ." Muruzinzwa. Apo akuparidza kuti ndakakuita chitsidzo kukupromisa sezvakaita Eliazar kuti ndiri kunokupai kumurume mumwe chete anova Kristu. Hallelujah. Saka even kuNew Testament zvichiri zvimwe chete. Hallelujah. So symbolism of the woman symbolizing the church. Saka maitirwo aitwa the Jewish marriage vaita sekudai. Chekutanga shamwari ndo yaitsvaga kana mukadzi. Hawaitsvaga wega. Shamwari yako ndo yakutsvagira chi? Mukadzi. Yakutsvagira mukadzi. Iyo shamwari ndo inoita effort yekuti mukadzi asangane newacho waamutsvagira. Pavanosangana ndo panouya mufaro weshamwari. Hallelujah. Amen. Izvi tinozviona papi? Vurai John chapter 3. Vurai John. Timboona John kuti haana kuzvitaura here mukoma Johnson. John chapter 3 from verse 1. Verengai, not from verse 1. How to verenge tangira pa 16. From verse For God so loved the world, tidzika. For this is how God loved the world. He gave his one and only Son, so that everyone who believes in him will not perish but have eternal life. All right. Jump also to 29. Same paragraph. Jump to 29. 29. It is the bridegroom who marries the bride, and the best man is simply glad to stand with him and hear his vows. Therefore, I am filled with joy at his success. Vanhu vakauya kuna John zvakanzi naishamwari chechi yapera kamunhu wako yakutotora chechi yakutora vanhu vese
John ndokubva avataurira kuti mufaro weshamwari kuti paanonzwa waaitsvagira mukadzi waakutaura mashoko kana kuti mavhows ndo panozara mufaro wake. Zvaaitaura ndezvekuti John ndiye aibhabhatidza vanhu achiti ari kuuya ndiye aitsvagira shamwari yake yaiva Jesu mukadzi anova cheche. Paakamuona akati uyo gwayana iri shamwari yangu iyi. Saka vanhu paakauya vachiripota achiti mukomana uyu waakutora vanhu vakawanda akati ndozvandaitoita nekuti ndini shamwari nakutsvaga mukadzi wacho. Saka ndakaona vasangana vaakutanga kuwirirana nekutaurirana ndo panozara mufaro wangu. Saka a friend ndiye aitanga nyaya dzedzvetsva idzi achitsvagira munhu mukadzi. Old Testament watsvaga mukadzi omuratidza kuti uyu ndiye murume wako. Vakawirirana ndo paizara mufaro wake. Haleluya. Saka waona in the Old Testament Eliezer ndiye akatumwa akanzi enda unomutsvaga. Ndokutanga kunotsvaga mukadzi. Ndosaka tiona kuti wakataura temu yekuti ndiri shamwari yaMwari. It means kuti mufaro wako unozara wakaona chechi yaJesu ichiva in communion naJesu wacho. Zvinoti ndiri shamwari yaMwari. Vanhu vobva vanotaura kuti ai isusu we are told that we are friends of God. Hazvigumire pangoti friend. Ushamwari hwacho ndewekuti kana uchiona chechi yasepareta newacho unofanira kuti murume zvinofanira kukunetsa. Asi wakaona vachiwirirana you have the right to claim kuti shuwari ndiri shamwari yako. Haleluya. Saka vapedza izvozvo zvavaita ndezvokuti after shamwari yatsvaga mukadzi uyu anofanira kuva ari a virgin. Hallelujah. Purity was a prerequisite upon a Jewish marriage. Saka zvavaita ndezvokuti mukadzi uyu waitorwa vanga vasingangoenda unochata. Zvaiitwa ndezvokuti waipuhwa zvipfeko aipuhwa zvipfeko zvine value yekuri kubva murume. Baba vemurume pfuma yavainayo iwo ndo yavaipa the value according to the value. Meaning to say kuti kana vangoende mazimari akawanda vanga vasingape munhu mitunhu tushomanini. Munhu yakatongwerikana angotorwa angopinda in their family vaimublessa in a way yekuratidza kuti kumhuri kwauri kubva kwawauya baba vacho kana kuti muridzi mukwasha uyu baba vake vane pfuma inosvika. Adindizve mubvunzo ndeyekuti kana muchiti muri chechi mimi baba venyu ndiani? Direct who fathers the church? Munoti Mwari baba wani koma kutya kutaura futi handi munoti Mwari baba. Zvichikutaurira kuti kwabva chechi nekwabva murume baba mumwe chete. Saka kungobvuma kungoti ndiri kereke yaJesu pane pfuma inofanira kupuhwa chechi according to the level yechakuti baba. Hallelujah. Ndosaka iri abomination kuti chechi itambure. Nekuti uyu yakauya akaita zvaaita kupa mvura kamera chichi apamhanya apedza aita zvese izvozvo zvinonzi vakataura kuti ndabva kuna Abrahamu. Izwi zita rekuti Abrahamu noreva kuti the exalted father. Saka Eliezer aitaura kuti ndabva kuna baba vari pamusorosoro ndauyawo pano kuzotsvaga mukadzi. Zvakanzi mukadzi ndiyei zvaawanikwa mukadzi zvakanzi tinomupa mubhadharo according to the measure yekwandabva. Zvinonzi pakabuda silivheri nendarama ndokubva zvapfekedzwa pana Rebheka kuti azive kuti kwaari kuenda ndopfuma iriko. Zvichikutaurira kuti haisi mhosva kutaura kuti it's your rightful position to claim every blessing here on earth before you go to the Father. Saka pfuma yechechi haiverengeke. Haiverengeke. Vakagona kuzvibata chiteyo mumaroma. The Roman Catholic is even more powerful financially than other nations. Most nations are not as powerful as the Roman. They know the power that the church, the moment you say I'm the church of God,
resources should be given accordance. All right. Kuti murume wako arikubva. Okay. Hallelujah. Ndo privilege yechechi iyoyo. Kuri zvokuti aiwa Yesu takaropafadzwa varombo ita murombo wega. Ndinoziva vhangeri nderekuti kana wati ndiri chechi yaJesu, murume wacho wati ndiJesu, aiwa kangatibhadharane nezvinoitirana kwamabva. Baba vacho kana vainde pfuma vakiti sirivheri nendarama ndezvangu, nyika nekuzara kwayo ndini musiki wedenga nepasi. Saka chechi inofanira kuva the authority to claim everything that existed. Hallelujah. Hallelujah. Saka chekutanga akutione chinichi chakatanga kupuwa Rebeka, akatanga apuwa Mino, akapuwa Enozring, handizvo paatanga kunzi uriwo uri mwana wani, aita zvataurwa zviya kuti anotanga kupa mvura, miniti sei anotanga kutambira mangamera, handizvo. Ndatala kuti ngamera dzakatambirwa naRebeka idzi dzaive 10 dzichireva law and order, dzichimirira mweya mutsvene, zvichitaura kuti chechi yaJesu, the first level yekuyanana naye kana kuti kuziva kuti murume ndiani, kugona kuyanana nemweya mutsvene, ndokutanga kupa ngamera mvura. The first level whereby you receive my gifts, mukungotambira magifts, ndokupuwa Nozring, mhete pamino, a sign yekuti the moment you just agree kuti uyu ndiye mukadzi watanga tichitsvaga, panouya a breath of life, new life. Saka uchingova mwana waMwari wakuyanana nemweya mutsvene, ndo mino pamino patoiswa mhete, wane upenyu usingaperi. Azvigumire ipapo. Hallelujah. Wadaro zvakureva kuti Rebeka ndiye akasimuka ndokuenda kuhama dzake, ndokutanga kutaura nezvemurume wake, zvichitaura kuti chechi painotanga kugona kuyanana nemweya mutsvene nekuziva kuti ndaane upenyu usingapere pamino, chainotanga kuita ndechekuparidzira dzimwe hama. Hallelujah. Saka Rebeka wakatanga kuenda kumba ndokutanga kutaura kuti ndozvaitika izvi, encounter yaaita nengamera nemurume uyu. Hallelujah. Zvaitika sekudaro vanhu ndokutambira kuti murume wacho ndauye munoti ndaapinde muno. Murume wayo akati handidye zvepanyika ndisati ndakupai kudya kwandabva nako kudenga. Handibati chikafu chenyu musati ndataura chandawira. Ndakabvunza vanhu ndakati usafunge kuti chechi iri kuda mari yako. Hakuna ane mari inokwanisa kusponza vhangeri. Iwe usati wapo ranga riripo. Zvichikutaura kune vakariparidza vakafa, vakarisiya richiparidzwa. Hakuna ane masenza anogona kusponza vhangeri. Zvakanzi hatidye zvamatipa tisati takupai zvataura nazvo. Zvandauya nazvo ndezvekuti ndabva kuna baba chandawira ndiri kuda mukadzi. Mukadzi ndokuti ndabvuma zvakandiburisai pamangamera mupei apfeke. Ndokuzotanga kudya zvaapuwa. Not the vice versa that you wish about. Vanhu vane mindset yekufunga kuti kana wauya kuchechi sunga home uise zipi. Kuno kana wauya titi tinotanga kupakura tisati tatanga kuuya kuhomwe yako. Ndo sequence yevhangeri iyoyo. Not the vice versa. Kana waziva chatiri kuda pauri, wagamuchira zvatinokupa, uchaona kuti zvawauya nazvo zvinodyika. Hallelujah. Saka Eliasa ndokuramba chikafu akati handitambire chikafu ndisati ndanzwa, ndisati manzwa zvandawira nezvandofambira. Wadaro ndobva atambira, ndobva wachinjana, ndokupuwa zvinhu ndokupfekedzwa. Wapfeka goridhe, wapfeka zvinhu zvese zvokuratidza kuti amwenga, a bride. Hallelujah. Ndakataura last time ndakati level yekuti watambira zvinhu izvi haina problem. But chaitika ndechekuti paunonosangana nemunhu wari kunzi ndiye murume wako, hamutange kuenda kumuchato. Maitanga kunopinda mumba vanopruva kuti are you a virgin. Wakaonekwa usiri waifira ipapo wakachena. Hallelujah. Saka zvazvaitwa ndezvekuti wakaona John chapter 2 yakutaura kuti now there was a wedding in Canaan. Hausi mutambo hausi muchato wekutamba nawo. Wanga uri muchato chaiwo kuti wakazwana wekudhumana. Unenge wakunyatsa
iyo nekuti vapruvha. Haleluya. Saka vaitora munhu voenda naye vopruvha kuti surely this person was a pure virgin. Vapedza kudaro paichengetwa jira nevabereki rine ropa remusikana rekuratidza kuti kana mukwasha akazouya achidedzera kuti ndakamuona asiri mhandara, vaitora jira rendora vaenda nero kukoti vonoti iri ndo rinomirira ropa iri kuti uyu mutsvene uyu. Zviri kutaurwa nevamwe vese zvandavataura zvavo ropa riri pano. Saka ropa raichengetwa kuitira panozotanga kutaurwa. Haleluya. Zviri kubatika here. Vrai Deuteronomy chapter 22 verse 13 to 21. Deuteronomy 22. Deuteronomy 22, 13 to 21. Verse 13. Suppose a man marries a woman, but after sleeping with her, he turns against her and publicly accuses her of shameful conduct, saying, when I married this woman, I discovered she was not a virgin. Then the woman's father and mother must bring the proof of her virginity to the elders as they hold court at the town gate. Her father must say to them, I gave my daughter to this man to be his wife, and now he has turned against him. He has accused her of shameful conduct, saying, I discovered that your daughter was not a virgin, but here is the proof of my daughter's virginity. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Saka kana paite munhu apomera mukadzi uyu kuti aiwa mukadzi yanga asina kuchena, vabereki ndo vaiuya, baba vaye ndo vauya kuti neropa futi woti aiwa akaropa iri ndiro iri mwana wedu wanga wakachena. Hallelujah. Proof. The blood would stand as a proof of purity. Hallelujah. Saka vadaro kana paprove what that purity. Last time ndakakudzai kunga last Sunday ndakakudzai nezvenyaya yemaheadband handizvo kuti pane kamupfekero kavaita ndosaka wachiona kuti pakavharwa Jacob, handi Jacob waida Leah, ndobva apuwa Rachel handizvo, ndobva aida Rachel handi ndobva apuwa Leah, paakamuka makusende vataka kuchemondarira nemunhu. Okay. Reason yaakati mandipa munhu asiriye kunogosvika panguva yekuti unosvika pakuzorara nemunhu usati waziva kuti fesi yake yakadii. Nenyaya yekuti mukadzi paanongonzwa kuti murume wako uyo waakunosangana naye aizvivhara nevhoiri uyezve zvaiitwa usiku. Haleluya. Ndosaka kune parable ye10 virgins wanga uri usiku. Saka iye marriage zvese zvaitwa usiku munozvivhara, onopinda maapinda aumuone. Chinoita kuti uprove kuti uyu ndiye mukadzi wangu ipurity. Haleluya. Zvikutaura kuti chechi haina basa kuti yaparidzirwa pasi pemuti, pasi pemango, whether muri kuseri kwesofa, whether muri pai, hazvina basa. Are you pure to the level that you can be the bride of Christ? Saka zvakasina basa zvese izvi. Are you pure? Zvokuti kwedu sisi tinorova majojeti etinozogara takati hazvina kana basa. Do you meet the standard of the bride? Hallelujah. Amen. Saka whether one two, whether one, Elijah ndakuzendangane one ari one muchechi, yake yanga ari one, ndiye fata, ndiye mfundisi, ndiye ameno zvese mudhikoni ikoko. Zvakafamba mweya mutsvene zvinhu zvakaitika, minani yakaitika. Saka hazvina basa nenhamba nezvamuri kuita. Purity. Amen. Do you stand as the pure church, as the pure bride? Saka kana munhu approve what that ndopaizvoitwa muchato paJohn chapter 2 wekana.
Saka, there is a difference between ceremony and celebration. All right. Saka John akaita nga akupenga. John akanyora bhuku ya John after 65 years. Jesu atoenda kare. Ndiye anga atosara atochembera zvake. Vanhu vakati naiwe tiudze kuti nyaya iri kungonyamba ichingonetsa iya Jesu chimbotiudza zvekufamba sei. John ndokubva atanga kunyora, in the beginning was the word and the word was with God and the word became flesh and it dwelt amongst men. Ndokuenda pachapter 2 ndokubva angodedzera kuti after 3 days there was now a wedding in Cana. Iwe unotaura kuti muchato waunoziva after 65 years kuti pa 3 days pakavaitika muchato. 3 days segore riti. So ndakapera here kana kuti chi akangoti now after 3 days ndokubva paitika muchato. Kuri kumhanya kuti tiudze kuti gore ripi muchato wako uyo ukutaura kuti uripo. Apa nyamba munhu anga akaguta nemwana mutsvene zvake. Ari kutaura zvinhu zvakadzika kuti muchato uyu une zvawaireva. Hallelujah. Saka paizocelebratewa the celebration of purity ndoyaikokwa munhu wese. Pogadzirwa waini inodhaka ndoyotanga kupuhwa vanhu. Hallelujah. Kwete kuti inodhaka. Pamawaini apa paigadzirwa inotanga kutapira. Pozogadzirwa inodhaka maradha musasa. Saka yekutanga yainyiwa nemunhu wese. Vana, madzimai nevachi. Inodhaka yakafementa ndoyaipuhwa baba. Saka Jesu paakazonzi pakapapera waini. Ndokubva Mary ati endai kwaari munomuudza kuti waini yapera moita zvaari kutaura. Ndokubva vaenda ndobva vasvika zvakanzi waini yapera. Zvakanzi woman my time has not yet come. Aiwa akahamsi muchato wenyu. Nguva yenyu kuti haina kukwana kuti nguva yangu haisati yakwana. Inguva ipi? Apa nyamba vari kuziva kuti kamutambo kari kutaurwa apa haiti nyaya yewaini. Pane zvaari kutaura zviri dhipa. Zvinonzi wakati torai mvura muise mumakataya 6. Ndokubva adira mumakataya. Zvakanzi chicherai chiendei munopa ceremony leader kana kuti MC momba. MC ndokubva vanomwa. MC ndokubva vananga kuhigh table straight kuna mwari kuchata. Zvakanzi muitire hwaiwa munoitaura kuti waini inotapira ndoyamaakuisa pakupedzisira. Nekuti mutemo wamuchato watinoziva waini inodhaka kana kuti waini inotapira ndio inotanga kupuhwa vanhu. Yopera kozoita inodhaka inopuhwa vanhu. Saka iyi mazviitirei kuti ndio yamaakupa kwekupedzisira inotapira. Inotapira is oinos in Greek, meaning sweet wine or grape juice, 100% grape juice. Saka ndi maakupa vanhu 100% grape juice isingadhakwe kwekupedzisira sei. Apa nyamba chaari kupuhirwa ndozvaka Jesu akadedzera kuti nguva yangu hasati yakwana. Nekuti vanhu vanga vakadhakwa newaini yemurayiro yaidhaka. Saka iye akati haisati yakwana nguva yangu yekuti ndivape waini isingadhake nevaNew Testament. Saka ava vanhu ava nguva yangu haisati yakwana yekuti ndivape zvinotapira. Vachiri vakadhakwa. Ndosaka akati woman my time has not yet come because I can only serve the sweet wine after the cross. I bet the message and the enemy yatangotaura iyi. So you understand that the Jewish marriage mukadzi aipfekedzwa zvipfeko zvekuti aionekwa. Ewo mvunzo wekuti manje isusu tanga takamira ka panga paine mahure mbavha imwe mukatimo vanochita varume vanochita vakadzi handi yekilimo mukatimo achiyataura madzinyango nezvivharo zvese tanga takazara tiripo. Kudenga ndokubva kwanzi nguva yekuti ngamera dzichidzika mweya mutsvene wakuda kudzika panyika nevhangeri riende chienda munotsvaga mukadzi anova chechi panyika mutsvagire mwana wangu pasapa panakana akachena vanhu yesu vari kungoita zvavanoita. Mwari ndokuzviona ndekuti pano pakutoda plani yekutoti tigadzirise zvinhu zvisati zvawese. Plani iri kudiwa ndepekuti panofanira kuita kuti mukadzi uyu kauyu ararame
awane upenyu usingaperi. Chinomba upenyu unge tawana ropa rinotaura kuti mucheni. Nekuti pana pasina proof yeropa haakwanisi kuva mucheni. Nekuti ari yega hapana zviripa. Saka panotoda ropa kana taona ropa rekuti panotanga kunongedzerwa kuti uyu mutadzi uyu chinofanira kuburitsa muchira une ropa. Kuti aiwa ropa iri mutsvene takamuwana akaringana. Ndosaka uchiona kuti the devil is the accuser of the brethren. Chaari kuaccusa chinoita kuti maaccusation asave nesimba. Paita ropa riri kuprova kuti this one is righteous, this one is holy, this one is pure. Hallelujah. Saka zvakandi pari kuda ropa. Padiwa ropa, poda zvipfeko zvekuti mukadzi uyu apfeke. Hallelujah. Saka zvavaita ndezvekuti mukadzi aikwanisa kupuwa zvipfeko. Pane pamwe pekuti ndofunga akabvunzwa kunzi uda kuendere, akati aiwa wanga wasiri mubvunzo wekuda kuvhara vana. Wanga wari mubvunzo chaiwo kuti mukadzi uyu ada kuendere, waada kuendere. Zvekanzi Vurai Genesis chapter 24 verse 57. Akabvunzwa kuti uda kuenda here ndiRebeka. Achibvunzwa kuti wakuda kuenda here. Genesis chapter 24 verse 57. Well, they said, we'll call Rebecca and ask her what she thinks. So they called Rebecca, are you willing to go with this man? They asked her and she replied, yes, I will go. Yes. Kwawana kubvunza munhu ambobvuma kuti ndoda kuroorwa sei kuti wada kuenda here. Andi vanenge vadaita fraud. Nekuti tabhadharana takupai lora takupai zvinhu zvese. Maakundibvunza makuti aiwa kuti akuti ndakuenda nesimbi yacho moti meatibvunze simbi kuti ndakuenda. Ndovabvunza kuti aiwa tatopedza ikoko kudhara. Handizvo. But mutemo wavo ndozvawaita. Mukadzi airoorwa opuwa pfuma inorakidza kuti murume wake ane pfuma yakasvika. Aropafadzwa nezvinhu izvozvo. Aisiwa otoenda, vaikwanisa kutomusiya oenda. Mukadzi wako aigara akapfeka zvipfeko izvozvo achiziva kuti pane nguva achazosangana nemurume wake kana kuti achazoya kuzotorwa nemurume wake. Saka aigara akapfeka saini yekurakidza kuti munhu iyoyo mukadzi wemunhu. Vaita betrothed about engagement in our modern day term. But yanga ine little bit deeper. Nekuti Joseph anoti vaaida kuramba Mary anozvisarambe Mary mukadzi wavo. Asanga asati amugara naye. Anga akamita betrothed. Hallelujah. Ndini kuti anga akaita process yese iyoyo yekuti vanhu vaitoziva kuti uyu mukadzi uyu wakainigejwa. Saka zvipfeko zvaigara zvakapfekwa naMary ndozvaitoratidza kuti mukadzi uyu wakaitwa engaged kare. Makore ano munoiswa mhete ndizvo, munoiswa ring. That ring that you carry, you can tell that this person is engaged. Handizvo. Saka ikoko vaipfekedza inaitaura headband. Kana kuona postera ndakakutumira yokona mukadzi wacho ane headband handizvo. Ndoroiswa macoin nezvipfeko zvimwe zvesilivheri zvichirakidza kuti murume wake ane mari kusvika papi. Saka ndozvaaisara nazvo izvozvo zvachispenda achiita sei. Chaingodiwa pari purity. Hallelujah. Amen. Saka ndosaka Rebeka akabvunzwa kuti alright mimi maakuda kuti muchienda naye. Mirai timubvunza kuti akuda kuendere kwete kuti vaida kuti akati aiwa. Anokwanisa kuti aiwa rega ndimbomira. Handizvo here. Ndozoenda. Ndosaka uchiona kuti decision yekuti Jesu auye handi mumaoko chimwe chiri mumaoko echechi. Pakudii zvinonzi kusvika vhangeri rasvika to all four corners of the world, then the end shall come. Meaning the mandate to go and meet the husband is in the hands of the church. Hallelujah. Saka Rebeka anobvunzwa kuti unoda here kusangana naye wakuda kuenda nomurume wako zvakanzi ndinoda. Paabvuma ndopanoendwa. Church yakaparidza vhangeri yakaita effort, you and me as the children of God in our season, as the bride of Christ in our season. When we make effort and the gospel reaches every corner, the end will come. Murume anouya. Nekuti decision yekuuya kwake iri musimba remukadzi wake. All authority in heaven and earth has been given unto you. Now it's in the hands of you. Amen. Hallelujah. Amen.
saka ndosakaibvunzwa saka aipfekedzwa zvipfeko zvaaipfekedzwa mamwe makore aisiwa akaingejwa sezvazvakaitwa mumary Joseph aingeja mukadzi wake vaitoziva kuti uyu mukadzi waJoseph nekuti vakaita process yananga taura yese vari kufamba achionekwa kuti uyu munhu akaingejwa saka anenge akutokonzerwa kuti mukadzi wako haleluya saka paanonzi pakazonzwa kuti Mary ane nhumbu zvinonzi akada kumudismissa secretly kusvika ngirozi yauya akati aiwaka usarambe mukadzi wako nekuti mimba yaainayo ndeyemwe yamutsvina handidizvo asi ari kutonzi mukadzi asavasira kugara vani vese zvichikutaurira kuti chechi zvakaitika ndezvekuti mabvuma kuti maamwana makuda murume uyu anova Jesu wamunoda pane zvipo zvamakasirwa kubva pangamera kubva pamweya mutsvene vamwe vavhangeri vamwe maapostora vamwe maticha vamwe manzimachi maprophets what mapuwa zvipo izvozvo kwoita vamwe vane magifts of administration vane magifts of giving kwoita vamwe vane zvipo zvokutaura nendimi vamwe vane zvipo zvokuprofita zvipo zvewisdom zvediscernment ndo zvipo zvamakapuwa nekuti mabvuma adindizvo here but mapuwa zvipo izvi haleluya tikunzwikerezvi saka handiri kuona kuti process itakatoipinda kai kuti pakauya ndokutaurwa nyaya kuti ndabva kudenga kuna baba the exalted father ndopandabva nyaya iri pano ndeyekuti tiri kutsvagawo chechi inova mukadzi waJesu panyika vanhu ndokuti hereruya ndokubvuma ndokutorwa mhete yepamhino ndokubva wapuwa eternal life hauchafa wakurarama nekusingaperi wadaro ndokubva watanga kubleswa ndokupfekedzwa mabhengoro emaoko nekupfekedzwa zvipfeko zvese zvekurakidza kuti wachena wamwengamirira murume wake haleluya muri kuona kuti kunyangwe usati wanosangana naye pane ropa rakareverera kare kuti uri mutsvene nekuti tanga taakufanira kuenda kudhandiro mukuye kwainofiwa kuya kuti vamwe manga muri varoyi chii zvese munhu arimo saka imomo manga musingabude zvitsvenomo ndopaifiwa nechecha saka Jesu ndokuziva kuti pasina ropa rangu mukadzi uyu hararano nekuti paanonomira pamberi pababa vangu akaona asina kuchena vanoti nhongai matombo muteme nekuti matigira pfambi pano haleluya saka ndokubva paita ropa ravapo mukadzi asati asanganwa naye ndo dzinonzi nyasha dzamunoti ndaidziwa nepi nyasha ndo nyasha dzacho idzi zvausina kukwanisa kukwalifaya ukakwalifaiwa haleluya zvakafanana timu yorohwa bhaka yakarohwa 8 ngani 82 yakarohwa 82 yarohwa 82 ndobva yapuwa trophy ndoyonzi nyasha izvozvo makwapurwa asingaite wamanzi oitrophy yacho ii nekurohwa kwamaita ikoko ndonyasha ndo definition yegrace iri simple iwe that which you do not qualify then you are granted access to. Hallelujah. So the blood stood as a sign to prove the purity of the church already. Hallelujah. But now the blood is there. We have been made cry or righteous in Christ Jesus. We have been made holy in Christ Jesus. Through his blood, our sins have been washed away. Nekuti pakaita ropa chike kunzi baba vasunga ropa kunyangwe makati muri ataimona kubva waihura pakangoita evidence yeropa waitobva wandinyarara ipapo nekuti hatiri kuziva zvauri kutaura zvatiri kuziva ndezvekuti uyo akachena nekuti ropa iri adini zvere saka zviti kutaurira kuti hakuna munhu ane chivi mwana waMwari kuna. That's why the Bible says there is no condemnation to those who are in Christ Jesus. Meaning to say, the position that you are in as a child of God. The blood is speaking
better things upon your life than the blood of Abel or the blood of animals. Hallelujah. Saka church ya Jesu is a pure church. Righteous without sin, without blemish. Not because of your making, but because there is the blood that is speaking of your purity. Hallelujah. Saka kana zvadaro panozomuva level yekuti pane maprivilege anofanira kuzoenjoyiwa nemukadzi iye. Hallelujah. Mukadzi wakaona mukadzi Old Testament. Aisi era Mwari vakutaura kuna Abraham kuti iwewe will make you a father of many nations. Abraham ndokubvumirana nazvo. Notara kuziva kuti akutaura naMwari musiki wedenga nenyika. Wati fambe makore mukadzi wake ndokumudedza akati iwe unofa usina mwana iwe. Nhaka inodyiwa nevaranda. Tora uyu muranda wangu uite vana vacho vaiva vangu. Abraham akatora mukadzi uyu waapuwa nemukadzi wake ndokunorara naye. Ndizvo ndokuita Isaac ndizvo andaanza Ishmael. Paita Ishmael hapana kana vhesi yakanzi Mwari vakadzika kuna Abraham vakati wandikanganisa. Wakamboiona? But zvaitwa izvi zvaita sekunge zviri kupikisa pfungwa yaMwari. But pane chiri kupuruvwa naMwari chekuti the moment the woman becomes submissive to the husband, whatever the woman suggests, it shall be done. Amen. I'm not saying so. Oh. That mukadzi akangogona kuva submissive to the husband, chaanotaura chinoitwa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Saka Sara, Abraham aita achifamba naSara, akanopinda kwaapinda aiti iwe kana ndapinda munoti uri hanzvadzi yangu. Nekuti kamunakiro kawakaita kunoenda. Asi chembere ne 100 years yonaka kusvika pekuti vanhu vaibata dona rute vari muwakuru. Amusora kuti Bible rinoita ngeri kubhedha so. Ndeipi 100 years unobudira munhu ane ndifizo unobudira rute iwe. Varume muripo here. Otonzi murume akatorwa anje unoona marwei wati kutona ndigogozo wane mudzodzo kudai. Ona nobata gotsi kuti naye asi mazhurera. But aitoziziva kuti uyu mukadzi uyu akanaka. Ndakambopinda kwese anotorwa. Ende zvaitoitika. Ndopaunoona Peter anotaura kuti no, the beauty of a woman is not the outward adornment. Handi kuchembera. The beauty of a woman is in submission to the husband. When the woman submits to the husband, that is what is interpreted as beauty in the Bible. Amen. Saka aiziva kuti mukadzi wangu, she's so submissive. Ndosaka ikinzi Abraham aidedza Sara aidedza akiti shewe. My Lord. Hallelujah. Amen. Saka that submission ndocha aiziva kuti itachiwanike kuvakadzi vese chinowanika apa. Kwandinoenda ndochinoita kuti atorwe. Hallelujah. Submission. Ndakatotaura ndakati makatogona neMwari makandita murume. Dai ndiri mukadzi ndaiwanikwa neatange. Apedza homwe. Zvekuita ndochiziva. Submission. Zvekuita ndochiziva. Handivizika nachi zvakuita mufanira kuzviziva chete. Haleluya. Saka kwese kwaienda Abrahamu aisvika Sara achitorwa ndipe mukadzi. Chembere iyoyo kuine makwini anenge akazorwa bhata nechii osiyiwa achitora chembere munhu. Ende wakaona Sara waisugesta zvinhu. Ende zvasugestwa zvaiitwa. Pane tsana zvanzi panapa vana vakura. Abrahamu andeiko kuona. Sara akasvika akati ndinodzinga mwana wako panapa ndichada kumuona. Akaenda.
Saka ndu ndabve pano ancheda kumuona. Submission. Isaac Abraham kunyangwa akaenda kuna Haga akataura kuti kana watonetsana na Sara panoibva shamwari. Zokuti uri murume uri pabarika wakaita unhuyu koyo unotonzi baba vakajikiswa. Maiguru akajikisa baba. Kuti angangosvika wangodedzera kuti anomanyina nchavada pano. Ndavapeke vatoenda izvo zvine mwana wavo hanchada kuvaona. Akavapekera akatsamuka akazara zvimodho ndokuenda akiziva kuti mudhezeti kavanofambidzira. But nekuti ataura position yaari kutaura nayo. Hallelujah. Meaning to say, the privilege that the church is entitled to is not being benefited because they lack submission. The church is rebellious. Ndosaka wachiona kuti unozive pane mumwe munhu amene pane pamwe pandakataura kuti ndakambozvifunga zvangu ndakati message ke there are some messages andinobata nditano. The more you see people coming to church, the more you begin to open those messages. Because I don't confuse about it. Hallelujah. Yeah. There is a time patita ma deliverance service pana. Ndakati kune vanhu I don't know ndiani. Munhu akamanifesta kanenge ka 3 ka 4 chizona. Ndakati no. Ndida kuenda kunzvimbo kwakaitwa mikwe. Do you remember that? But that you know, and then I made a prayer and then munhu vataka kumanifesta usika kitu zapanya zvinhu zvangu chi nekiti ndakuenda ikoko. The question is, inina ndanga ndine mpano. Ko makambobvunzwa ere muBhayibheri kuti makambonzwa ere munhu muBhayibheri akati inini ndakumboenda ikoko. Zvandaitaura izvo. Uchiona mweya svina achisiya zvinhu zvangu ndokupwanya nditi ndikuenda ikoko kwazvakaitwa kuZimbabwe asi ndine mpana. Makambozvibvunzwa kuti muBhayibheri handina kuzviona 1 2 ko idzo zviri kuzviita idzi dzazviona kupi. Amubvunzi andizvo. Hallelujah. Amen. Rega ndikudze chinhu ichi. Zvinonzi Joshua, zvinonzi hakuna zuva rakateerera Mwari munhu. Runga ndikutaura. Kunze kwemusowanzi naJoshua zuva mira. Zuva ndokumira. Ndokusvika apedzana rakashanda vavengi. Zvinonzi hakuna rimwe zuva rekuti Mwari vakateerera munhu. Havana kuansa prayer. Vakateerera munhu. Saka ndakaona kuti vanhu ava vanzwisise kuti pane level yekuti munowirirana naMwari kuti unofunga kuti ndizviite izvi Mwari ozviita. Reason submission. Amen. When the church becomes submissive to God, strange miracles will begin to happen. Amen. Munhu anouya akutaura kuti zvinhu zvangu zvakamira so hauna prescription yaanogopuwa. Wakatoti ndine cancer yakadai hakuna ane prescription yekurapa munhu. But zvandinodeclare ndikutaura kuti ndazviitika handina pandazviudzwa. Chandiri kutemba ukama. Kana uine ukama nababa uchisubmita kwavari uchiziva kuti ndo ari kusubmita kwavari. Chawataura chinoitwa. Ndosaka chinzi ask anything in my name. Anything means anything. Hallelujah. Zvazviri kutaurirwa izvozvo haingosvikika level iyoyo. Nekuti unofunga kuti aiwa kuti iyi situation inenge yanetsa. Ndakuita izvi. Zvotoitika ipapo. Saka Sara aisuggesta kuti uyu ndabve pano. Chaaibvisira vanhu inyaya yekuti paanodana kuna Abhurahama anoti shewe. Saka Abhurahama kana aina Sara chinosuggestwa naSara anoita. Same applies to Esther. Esther was so submissive to his husband. Kusvika pekuti anga asinganopinda maaitongera mhosva aimira kusvika kudedzwa level of submission. Ukama une chechi naJehovha ndo unokupa simba rekuti chaunotaura panyika. Wega vari panyika vakaita nyongo chinoitika. Yes. Jesus. So the church is failing to tap into that power because they lack one thing, they are rebellious. Isaiah chapter 4 verse 1. Jesus. As long as you are rebellious, these things we just wonder on TV. Nema magazine.
Isaiah chapter 4 verse 1. In that day, so few men will be left that 7 women will fight for each man, saying, let us all marry you, we will provide our own food and clothing. Only let us take your name so we won't be mocked as old men. Kuti vakadzi 7 zvinonzi vanojambira kumurume mumwe chete. Voti chatiri kuda zita rako chete, kungodedzwa nezita rako. Asi tachitsvagira chikafu chedu chichazvararamira. Chatiri kuda ndechekuti tisangoshorwa chingodedzwa nezita rako. Ndichikutaura kuti chiri palevel nekuti vanoda kunzi maKristu, asi zvekudya vanodya zvavo. Kurarama vanorarama zvavo. Chavari kuda ndechekuti vangoita kadignity tikabatika kezita. Kunzi murume ndewedu ndiye Jesu murume wedu. Takamirira. Maicharamba vachimba neuko tenga mafuta chikomba chadzoka. Vachingoti murume ndewedu tese shuwa. Asi pakudya muri kudya zvenyu. Hallelujah. Amen. It's prostitution. Alright, mweya wechihure aumanifeste kubhawa chete nemuchechi uzere ende mumachechi ndo mauri hopo manje. Andiri kukudzai nekuti wakaona munhu achibudaka muri kuparidza vhangeri andiri kuparidzai oenda anopuhwa tsotso kana midzi kana matombo ekunoita zvaanoita ndochihure chekupedzisira ichocho ende haasi kurira munhu akurira mwari wacho kuti mwari wacho vakupa zvipo vakupa kuti utaure ne vakupfekedza kuti uri mukadzi wangu ndo mwenga wangu asi achibva ipapo andaka unohura. Hallelujah. No paya pandakataura last week paya ndikitaura kuti wakaona munhu atanga kuhura kana aine makoini aya aipuhwa ezvipangani mangani 10 amubata achihura pane koini 1 rinobva chete rabva iroro anosara achitaura nendimi asi asina the presence of God, because the Spirit of God is the presence of God. When you come from His presence, which is the church, you go into a sangoma unopuhwa zvauri kuda kuti ushandise kuti ubasa kuite mushe hedu kuti zvinhu zvangu zvifambire unopuhwa zvaunopuhwa. Chinobva ipapo handi ndimi, ndimi unotaura zvese ugoita zvawangoita. Chinobva ipresence chinonzi mweya mutsvene. Ndotaka ndakataura kuti yaitaurwa iyi metsi yekutaura kuti mukadzi anga ine makoini 10. 1 Corinthians chapter 12 verse 1, chapter 12 inotaura about the 9 spiritual gifts. Iyayo ma 9 spiritual gifts ndo amwe nawo message. Asi chamunogara muti ndiri kutsvaga Mwari unosha kuti chipi. Amfana munhu unaidaro. Takurova ndima siri dzari kutsvaga Mwari. Omuzo kuti zvakutaura zvakazvona kubvita. Chari kutaura dani kuti ndiri kutsvaga ka in presence, the sensuality, that mutual relationship that is between him and Christ. Ndochi simple. Icho ndo chinouraiwa nezvivi. Yeah. Hallelujah. Amen. Saka paunoita zvinhu zvese izvo usatanzi ndichirudana nendimi saka Mwari tichiri kuwirirana. It's possible kugara mota yakagezwa ine mataya akanaka isina petrol. Ona maunenda unenge ungori ipapo. Zvokutaura tokona wakamira kuona kumbado wakapaka iwo ane mwedzi wese oita. Amen. Pari munhu akapaka apanyamba hapasina kupaka kutova ground yetu. Hallelujah. So if you ever thought it that way, but before you receive my marriage, there is a bigger picture, bigger demand that is upon you as a child of God. Pane chinhu chiombesa chekuti chiri kudiwa pauri kwete zvaunoswera uchichemera izvi. Muzanditaura ndakambotara ndikudza ikote kudedzera yaya ndiko yakakotwa naanzani uyu nacharamba twecharamba but the moment yaunovharira dzvinyu mugaba ndofunga kuti denga radonha. Most of you nenyaya yekuti uri mulevel yekutsvaga mari so wakavharirwa mugaba hauna chimwe chaunoona nezvevhangeri uri pamari ipapo. Ende Satani akatoziva kuti ndopaanofira ipapo akasaona mari haone Mwari anoivhisa. Anorwisa mari iyoyo because your definition of a miracle is when your pocket is right. Wakangoona mari musina
akwanise kutaura zvaitaurwa naPaul kuti endure hardship as a good soldier. Meaning there is a time of abundance, there is a time of lack, there is time of struggle, but you go through them. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord will deliver them from all. Meaning the afflictions will come, but the deliverer is there. That's the good thing. There is a greater picture, a greater demand that the church of today is to perform. Unlike the small things that you pray for, there's a bigger picture. Hallelujah. One that rebellion you can drum church. What did that rebel die was to my but church your mother would have material. Correct. Chip is a church. You all have the lesson one who sang will call you. Oh, wait, one. Nobody knew I'm cut working. Wouldn't suppose working. Murumaka Pataraka suppose I can bowl it. Roparajo equal level to him said, I couldn't wear a sin of Condema. Sakamona with the condemnation was then put a ruin drain in your hearts. They go to a Buddha. Marawa fetted the supposed vessels. Munano Buddha and Takawitas, Sinabat, but I'm sure Takawitas on internet. Condemnation on Takakuya, Zinzanga Famba. I invite those anti Jesus. I recommend that He purified you. But your excellence and the way that you conduct yourself is what brings condemnation to your spirit. Hallelujah. I'm a quantity. Hallelujah. So, as you go, I want you to know that there is a greater demand that is demanded upon you. Hallelujah. As a child of God, what is it that you are doing? Preaching the gospel is not all about the pulpit. Not everyone will have the privilege to stand on a pulpit and preach them. It's not even a privilege. It's grace. Hallelujah. Not everyone will be graced to a level that you stand on the pulpit. But before that, can your life testify about Christ? Such an extent that somebody can be inspired. Do you know that some people can look at you during your hardships? I pray, oh Lord, my enemies are mocking me. I don't know when I just come away with some mera. But you never go to Brahmas, so that one of the Zanati Shabara Bashabada could not lose Kaputi. And you are going to put the right path of what the singer you took from. The moment you just break through from that situation, that's why you find that evangelism is better evangelized, or you evangelize better with your life. Exactly. Your life, know that you are a living episode. When you come back, I know. Amen. So I can know about one and over what you may think. So I did. I'm going to change to put them some bench. One of us scratch it. What about you? Nobody. Wakaona agenda with church in Namura Ramiro later. Somebody who asked to attend the church. Don't know church. Reason, Arcona. The manner in which you handle yourself. Amen. Hallelujah. Amen. Preaching can be defined in the expression, the way that you express your life. Day-to-day life is preaching. Amen. Hallelujah. Know that you are a lamp that is upon you, that will never be hidden. You are supposed to be the salt of the earth. Wakadira salt mumvura, aichazote mumvura yatochinja kana. Wakadira salt munti yatoshuka salt solution. Salt and no commander change by a you should be an agent of change if you are a child of God. Amen. Wherever you go, what is it that you are doing? In your workplace, in your workspace. Not only what with that snabba somewhere say, you got dream Christ, you got oh. But then you got a snabba, Papa could be zero, not the dream Christ. What dream Christ? No, I'm not a good book. Was that in your secretary? Because you know the being a Christian is you are Christ-like. You are like Christ. Mukazi anofanana nemurume wake. Fuma iri pauri ndinoratidza kuti murume akakuroora
ane pfumi yakasvika papi. Amen. Hallelujah. Amen. Zviri kunzwika here izvi? Hallelujah. One thing that I want you to do is when you are going home, wherever you are, I want you to keep on asking yourself this question. If not, go and pray and ask God, what is it that I can do for you?